Pamberi pedare raMambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Zvese zvachataura ndezvechokwadi. Zvese zvendichataura zvichave zvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro ichangani. Pamusoro kuruze dare. Ini zita ndinonzi Arthur Foto. Ndauyawo ndine nyaya yangu. Nyaya yandinayo ndeyekufa kwewanhu zvisina tsarukano. Nyaya iri kuitika ndeyekuti zuva nezuva kumba kwangu inini ndokwaingogara kuchingorwara wana ndichingofonerawo hama dzangu wana wangu ari kurwara uyu ari kurwara uyu tombonamatirwa tomhanya tobatsirwa opora tichisvika kumba umwe wototanga futi kwakumhanya futi kune umwe muprofita toti pamwe haana kuonawo toenda futi tohaya bike mari ichingopera handiti simari umwe obva afa akarwara akaita mwedzi anga kupedza mwedzi three weeks mwana obva atodii obva akangoita chikosoro chaigona kutanga zvekuma akatanga na 12 aisvika kuma 6 mwana ari kukosora asati amira kukosora akatanga kukosora chete kusvika kwachena mwana achingokosora ndomuka makuseni ndotsvaga bhaiki vakomana vane mabhaiki avo ndova ndatora bhaiki ndomhanya kwedi kumaprofita ndichisvika ndongonzi pane mhepo iri mumusha kune mhepo iri mumusha iri kutendera iri kuda kuuraya iri kungoda kuuraya ndichibva uku haisi mhepo yacho iri kukonzereswa nei hapana inditsanangurira vanongoti mhepo chete ndikati hai ndobva uku imhepo mumarondera ndakasvika ndichimhanya kwese pazuva ndaigono haya kana motorbike kana three ndichibva uku ndichisvika pamba mwana uya ndikutobva munzira aitongadi ambobatsirwa zvaaita anga zviri nani ndichingosvika pamba kwakutoona kakutogomera kwakutosimuka futi kwarusapi kumwe muporofiti tobva taenda tichisvika ikoko obva abatsirwa ati oyi muteuro moenda mobatsirikana kumba tichisvika futi pamwe kakutanga kati i umwe obva ati ah, chimbosuduruka nzvimbo yauri ndobva ndasuduruka ndobva ndatsvagawo stendi kwachi kwarusape izvozvi ndokwandikutogara ndichisvika ikoko Hanya iyi haisi kutomira. Vana vari kungorwara futi asi zvakamboita zviri nani nokuti tino kuchechi kumwe kwatakabva taenda toti ndirege nzoko mashure kuja tichiri kumba uko pataigara mwana paanga ari kurwara umwe anga wechi2 uye kutanga afa wechi2 obva atanga kurwara futi marwariro akaita wekutanga achine 4 days anga akutorwara akutokosora futi kukangodoka chete mwana atanga kusvika kwakachena ei kungoti mari ukuibata badzi ndichifona hama dzangu mwana ari kudii kunoko ndine urwere kanzi aa ngatigwinye kudii ndichitaurawo baba baba onai mwana zvikanzi mwana angu gwinye kutodiwo kunamata itomhanya mhanya ini hangu ndoperwa ndomhanya hangu semunhu anewo mhuri yake ndomhanya ndiendoko ndikadzoka naizvozvi izvi ndakabva ndangochinjawo ndakugara kwarusape ndokwandiri kugara pari zvino ndichingoendawo kuchechi kwatiri kuendawo tichingonamatirwa but hazvina kupera zviri kutongonetsa everyday handiti asi zvamboonani mazuva apera toti mwedzi wamwedzi tichiri kumwedzi uno mwana wablazi ndiye akashaika manje obva asi chakatanga chiri kwangu mwana akangotanga kupisa mwiri abva kuchikoro 8.9 kamwana wangu kungotanga kupisa mwiri badzi kuenda kuclinic ai kamwana kakungorara kakangorara ndikati chachaya manje ndava ndambofonera chi wekuchechi kwedu ndikati zvinhu zviya zvatanga futi kamwe kakutorutsa katoripo apa kamwe katanga kungorutsa obva kambonge kablokwa meno obva kazodiwa obva kakumwiswa mvura namai acho ndasitoripo ndatoenda kubasa kati hei mai ndo wakasangana nehondo yacho futi ndianditoriwo kubasa musi wacho ndobva ndichidzoka kozoti mwana uyu anga atokutadza kufema uyu akutodii ndikati i nyaya yacho pakashata uyu ari kuchema nemusoro ndikati saka iwe uri kuti nyaya yako uda kuti kubatsire sei nyaya yangu inini ndobva ndachiuya kuno ndikati ah, inini ka Pasina 3 days uyo akabva afa. Ndobva ndati iyi nyaya isitombomirira ika. Iyi ndobva ndakonanga kuno straight. Ndikati regai ndiuye kuno kuti tibatsirwe. Nekuti wangu apo obvious ndowanga wakutongoendawo. Handipo obva wanamatirwa namai chechi kwedu obva wapona. Pasina 2 days obva afa. Ndati isusu wauya kuda kubatsirwa ndi. Eh, Saka iwe chimwe chauda mukuda mubatsiri. ichokwadi. Ndizvo here vana baba? Kutaurira kwaakaita kubatsirwa. Ndimi baba here? Eh, Kuti ako. Wakagara hapo pasi. Timbozwe. Oye. Ndiani uyu? Ndiani uyu? Ndisvikewo changamire. Svika hako. Ndiani? Ndisvikewo shu. Svika shamwari yangu. Ndini gorimbo. Ndiwe gorimbo. Ndini soko mukanya. Ndini muridzi wetsinza revana. Eh. Ndini pakabva baba vevanawa. Takabva nepamasenapa ndokwavakabva vanawa. Ndiri kutaura Matiyasi uyu. Ndina sekuru wake. Asi dambudziko riri kuitika rinoti isu nhasi uno muone takusvika pano inhau yaMatiyasi uyu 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 ndiye anokonzeresa dambudziko revana nekuti ane mhosva zhinji. Takamuti atitsvage, haatsvagi kune dzinza rake. Mubvunzei kuti anoziva here kwaakabva, chero kuna baba wake kuti wakawigwa kupi, chero hama dzake dzinofa, haatsvagi uyu uyu Matiyasi uyu. Tikaona kuti tisvike padzinza iri tashayiwa, tatsokonyodza, tatsvaga, tashaya, tikati rega tibudikire pane chizukuru chedu ichochi, nekuti ndicho chinochengeta mhuri yese, ndo chinotarisa vana. Naye Matiyasi ndicho chinomuchengeta. Asi dambudziko riripo, akakotsira akakotsira uye ane nhau dzakawanda dzaakapara uyu, zvakonzeresa dambudziko riri mukati memusha. Haasumuke kufamba. Mubvunzei kuti anombofambirawo mhuri yake here Matiyasi. Mubvunzei. Matiyasi wakaparewi. Ini dambudziko rangu zveshuwa, mai vangu havana kubvira vakambonditaurira maboko uri pakati kana. Saka ini ndakazongokurirawo ndine 12 years, kutanga kuzviriritira, roora mukadzi wangu kwakubara. Saka unombobvira kutsvaka wadzinza. Takanga tiri muno sezvo kwakutaurwa kuti kumasena, nandimbozivi kuti baba vangu varipi. Kusena kwacho nditombozvizivi. Ndaikumbirawo kuti mundiratidze kuti vari papi. Hatitange tamuratidza. Azi ndichigorimbo. Hatitange tamuratidza uyu, nekuti iye haana hanya nesu, haana hanya nevana vake. Vana ava vakaberekwa naDziwa, vana akaberekerwa vana wapfumbamwe naDziwa. Uyu haana kubvira atenda. Mubvunze kuti akati ane mhosva uyu kwana Dziva nekuna ana Shonga, amai vaDziva Shonga. Naiye mudzimai vake haana kubvira abvisa pfuma chero imwe chete. Iye zvino zvishonga vatinetsa kuti ive sezvo wakabvumira vana vedu ava. Uyu uyu ngaatange abvisa pfuma kwanana Shonga. Shonga aruda kudya mari mone mombe yevana vake, asi haaite zvaana kubvira abvisa. Akaberekerwa vana 9 vapfumbamwe, changamire. Iye zvino ndo chimwe chiri kupisa dzinza reduku. Ane mhosva, ane makau. Takabvisa mari dzaingobviswawo dzimwe dzinza. Haana chaakabvisa, changamire. Inini dzinza rangu raana Soko, munoziva kuti dzinza rangu ini rakarongeka, dzinza rangu rakachena. Ndo mhosva imwe yacho iri kukanganisa upenyu hwevana vake. Hapana anoita chinhu chinoenda kure kunze kwechizukuru chedu chatakati tifambe nacho, nekuti amai vake wakachema wakati mwana uyu ndo atinoda kuti achengete vana. Tikati ai, taakuchimupa zvishoma zviri mundiro yaana Soko, ngaachitore kuti akwanise kuchengeta vana. Akachengetera baba vake ava vana vakawanda. Uyu kubvira mudzimai wake paakafa, paakawana mudzimai wakainaye, haana kubvira achengeta vana vake. Ndo imwe mhaka, changamire. Ane mhaka yekusatsvaga dzinza rake, ane mhaka kuna ana Shonga, amai vakabereka Dziwa, mamukadzi akavaberekera vana. Iye zvino ndimuda ane Shonga anoparadzwa hondo yaakaita. Uye zvakare anotaurisa, anotuka. Apedza vana vanomuchengeta ivo anovaitira godo kuti dai zviri zvangu. Ndibaba rudziva, ndibaba rudzii? Opedza adi kuratidza vana gwara. Iye zvino vana hunhu hwavaina, uyu anodonhedzwa pasi nemadzimai uyu uyu. Iye zvino chisikana chake chakashaya uyu. Mhaka dzake ndo dzakabaisa mwana uyu, ndo dzakabaisa. Ane mhosvawo dzake uyu nedzakewo dzakapara dzedombo ramai vake. Kwaza hakusisina kurongeka nenhau. Zvakabva kuna mubereki, zvakabva kuna Matayasi. Inini dzinza rangu harina chakaipa, harina mhosva. Ndosaka ndati ndisvike kwamuri Shumba, ndigadzirise nyaya iyi. Uye havanditsvage. Iye zvinowana mwana ine mhotsi, vazhinji vanonga vachimunongedza kuti muroi, vanomunongedza kuti akaromba, vanomunongedza kuti hatimunzwisise. Imhosva here? Takati aiwa, sezvo akachengeta vese avo vakachengetwa navo vese wakawanda, vese vapera kumusandukira. Naivo nyakubereka vanopota vachiti tikasaunza mari voti anogagadza nemari, dai akatambura. Iyo nyaya yaMatias. Asi ndinotoitira kutokushupiwa kuti dai mhuri yangu yaichengeta. Chizwai zvandauya. Uyu wacho uyu anga ane mota 2 dzakapara. Alright, oyore shamwari yangu Matias. Ndokumbirawo kuratidzwa, ndokumbirawo kuratidzwa. Alright, chindai sofa, mugarai pasi. Right, chizwa shamwari yangu zvandada kuita ka. Ndinoda kuti mubude panze apo. Chiyera uya, handiti? Right, ndinoda kuti mubude panze apo, handiti? Muende kopiwa nini gwara. Uyo achitaura achionana neshamwari yake panze apo, wokurongerai kuti mubatsira mhuri, mhuri yobatsira. Bambo, kuchema handi kusolva problem. Handikutorwadziwa. Eh, bambo, musacheme babambo. Taurwa zvamunoziva. Ah, musacheme babambo. Chema. Alright, shamwari yangu, chienda. Toda kuti usangana neimwe shamwari yangu panze apo, mutaura nekupawana gwara, handiti? Endako, chiendako, endako. Maita basa. Ashumba, ndakataura ndikati ndikunotaura nekuti iyeye haadi kutsvanga chedzinza. Iye zvino mubvunza kuti anoziva chero kuisa bikiro pasi here? Haazviziva. Chero kunamatira vana vake hazvizivi. Ndisu tiri kupinda basa rekuwachengeta. Tosvika kupi? Imwe merudzi isingazivi mhuri dzayo. Matayas isu kunana Gudo tinotarisa pwere dzedu inga isu tiri kukupakurirai mari yako haishande zvayo nekuti ndiwo wakakonzeresa kuti une nhau yekumudzimai wako asi tinokupakurira uyu tinomupakurira uyu tinomupakurira naiyeyu uyu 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 iyeyu uyu uyu takamuratidza gwaro akatituka akati handiite izvozvo uyu takamuratidza gwara tikamuti apfeke ichi akachiramba ndoimwe mhaka iyoyo tinova tichiziva kuti vana soko vanochengetwa nebikiro chero muite sei nasei tiri vana mahomuhomu isu tinorarama nebikiro chivanhu kutanga musikavanhu ndiye wekutanga isu tichiteera asi tiri webikiro chero mukaita sei tiri webikiro Ndapedza zvangu. Soko, alright, soko. Ndatenda zvangu. Ndazwa mukanya. Ndatenda zvangu. Ndazwa mukanya. Asi ndine shungu. Chienda panze kaizwa soko. Morongere wana panze apo. Kani, saka kumana. Endai panze apo munoona chihera apo. Wotaurira, wanotaurira, vachibuda vachitaurira. Mobatsirwa kuti moita sei. Handizvo? Musatizeka mukanya batsirai vapwere. Aiwa ndinowabatsira. Ndakatobva kare ndichiwabatsira. Vangadai vasi vakapera kubaiwa. Nekuti vanashonga vanga vakatsamwa vakati satinobvira tapiwa mombe yevana vedu. Iye Dziva wacho akatsamwa zvakare nekuti iye anobvira rangarira vana vakarutaura kuti iye zvino waakudaiwe kudya kumugowe wevana vangu. Asi ina unondirangarira ivo vana havana kuwachengeta. Uri uda kudya zvaari kushanda. Ndiye umwe ari kusunga. Asi kune ichi haiwa unotsunura nekuti ichi chiri kutarisa vanhu. Hachirare. Chinonga chichirwira vanhu. Alright, shamwari yangu ndazwa soko. Haiwa ndatenda zvangu. Alright, chienda ubatsire wana handiti? Ndinovabatsira. Right, chienda. Asi vaudzei kuti chero vakaisa miteuro yavo bikiro chekutanga. Ndazwa mukanya, ndazwa mukanya. Aiwa ndatenda zvangu. Alright, mukanya. Ndazwa. Ombelai kasati muri kuende. Ombelai aende. Tanzwa. Aiwa munouchira semunodya tiri vana huru dzesu. Ndo zvinoita kuti munete nete musha unete. Muri varume rudziva Ombelai, singagona gusu. ombelai. Ai gusu.